Mutungamiri wemain opposition Advocate Nelson Chamisa obuda achidismisa mashoko anobuda achitaurwa aiwa naBoomshaw Geza pamusoro pekuti aiwa he confronted maopposition figures maopposition members akaincluda zita rake Advocate Nelson Chamisa. Sadapinda mashoko obuda achitaurwa panapa avhundutsa vanhu wakaona as if Advocate is now throwing Geza under the bus. When you subscribe or like or turn the bell icon. Tipina panapa BBC vanobuda chiposta mashoko anobuda taurwa naAdvocate Nelson Chamisa achiti Chamisa throw Geza under the bus. People's President Advocate Nelson Chamisa put a disclaimer to what Comrade Boomshaw Geza Runeso said on his speech. I want to clarify that my door is always open to speak with anyone who reaches out to me for constructive conversations and nation building. But I have not been involved in recent dialogues with anyone. I don't want it to be focal point of things that have nothing to do with me, Nelson Chamisa. On his statement, Geza mentioned the names of prominent opposition figures whom he said are in support of his 31st uprising. Chamisa, Skala, Chibaya, Monzora, Komich. Domashko anobuda panapa nevakomana BBC vachiti aiwa Nelson Chamisa ani achiti aiwa inini I'm always open for constructive dialogues but ani achiti but recently handina kana constructive dialogues andakamboita kana akandikonfranda. Saka panapa tiri kuona kuti ari kuuya achiresponda pane mashoko akataurwa akanzwikwa nenyika yose tichinzwa Comrade Boomshaw vachiti aiwa vakanoapproacha these opposition figures. Atiri kuona panapa Advocate Nelson Chamisa vari kudismisa mashoko atiri kuona kuti aiwa nhau nema-issues epolitics panguva ino aratidza kuti ma-issues anotopisa. People they must be very careful. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pine comment section medu mudze mafungiro enyu, musakanganwa kusubscribe or like, turn on the bell icon.